Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Please uyai nenyaya dzenyu kuFacebook @brother Nashi. Pane imwe message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Nyaya yavo yavakanditumidzira yakamira sekudai so: hanzi mukoma makadii zvenyu, please post my story. Ndanga ndichitotsvaka page renu. I'm happy kuti ndazosangana naro, and I have my confession that I want to share with you, and my confession it goes like this. Ndichakutumidzirai mapictures angu kana zvichiita kuita only view once kuno kuFacebook, so that munge muchizoona kuti muri kutaura nemunhu akaita sei. I have a great body. I guess kuti ndo zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizotanga kuita zvekustripa. Kana makanditarisa, munhu anokwanisa kutondiona sekunge ndiri wife material, but hii zvakazara mumusoro. Mukoma handikambogari nemurume ini because mari ndinoikoshesa kudarika rudo. Handidi kana kumbodata munhu anenge asina mari. Ndikangodata murume anenge asina mari ndinotoita stress, kutorwara. But zvakaita cousin sister yangu zvakaitika paari, kana nanhasi uno mbinga ndinodzitya, but lifestyle yangu yandakajaira, yandakazvijaidza Mukoma Nashi lifestyle iyoyo ndo inoita kuti ndirambe ndichingodata mbinga chete, ende kashoma kuti unge uchiwana mbinga inenge isiri married. My cousin sister akafa after dating a famous Zimbabwean footballer. Saka cousin sister yangu akazodoneterwa motikari, akapiwa motikari as a birthday present mbinga, but mbinga iyi yakashandisa boyfriend yake waainge ava kudanana naye. Ndauya pano Mukoma Nashi kuti ndige ndichikuudzai zvose zvakaitika. Ndikangoti upenyu hwangu hwakakanganisika apo vabereki vangu pavakaudzwa navamufundisi kuti sezvo isusu tainge tiri maPentecostal, tainge tisingatendedzwi kuita association nevamwe vanhu vekune mamwe machechi awo anoconsidered to be satanic, asina umwari mukati. Ndaitozvidzidzira zvakanaka pachikoro chekwaMutendi, if you know it. Chikoro ichocho Mukoma Nashi chinopa vana discipline. I was a disciplined young girl, zvekuti ndingadai ndakatoroorwa ini mukoma ndichitori mhandara, because pandainge ndichidzidza pachikoro ipapo ndainge ndisina kana tarisiro yekuti ndichaita zvevakomana. Saka vabereki vangu vanzi, vana munofanira kuti munge muchivabvisa pachikoro chekwaMutendi, because doctrine yavari kudzidziswa ikoko yakasiyana nedoctrine yemuchechi medu. Saka vakabva vachizondibvisa kuboarding school kwandainge ndiri. Kana pamba Mukoma, ndaiti during maholidays zviya basa ndaingogara ndiri busy, ndichingogara ndiri mugedhi. Ndaitotya kutofamba muroad because kwaMutendi vanokupai discipline when you are in boarding school ikoko, you know your duties, unoziva zvaunofanira kuti unge uchiita. Makuseni ndaitomuka ndotsvaira yadhi yose, even nepainge pachifanira kuti pange pachizocleanwa nemaloja ndaigara ndatozviita. Saka vabereki vangu vakabva vachizondibvisa kuboarding school yekwaMutendi, ndikatanga kudzidza pane chimwe chikoro. Handingatauri hangu zita rechikoro ichocho nekuti maybe vabereki vanozoti vana vavo havadi kuti vange vachienda pachikoro ichocho. Saka pachikoro ipapo, since it is like an ultra private school, kunoenda vana vevanhu vane mari dzavo, havarohwe. Ende ndakatotanga kutongojairawo kuti handirohwe kunyange ndikaita musikanzwa kuchikoro. Ende tainge tichidhoja, ende vainge vasimborina kana basa nazvo, because kuprivate as long as maparents ako achibhadhara mari, they really do not care. Ndakabva ndatanga kuwirirana neumwe musikana ainge ari muKaradi, aigara kuAcadia nemaparents ake. Vakazobuda muZimbabwe vakabva vachizoya kuSouth Africa. Handina kuregedza kutaura naye, ndainge ndichingotaura naye nguva dzose. Saka akazondiudza kuti she was working in a nice restaurant muno muSouth Africa. Apa kuZimbabwe taitoenda kumaclubs tichitoita zvevanhurume, so vanhurume ndainge ndava kutovaziva nechekare. I then came to South Africa, lied to my mom kuti ndainge ndawana basa, but ndainge ndisati ndatoriwana basa racho. Ndauya kunoku, I then found out kuti she was no longer staying with her parents, ainge ava kugara ega. Sezvo ndainge ndava kugara naye,
ndakangomujoina, then I became a stripper. Yes, ndo basa rangu randinoita. I am a stripper, ndo kwandinosangana nembinga ikoko. Saka ndashanda mukoma. Zvatakazoita, I had this other cousin sister of mine uyo wandichati Portia. Portia ainge ari musikana ainge akanaka. Sezvainge zvakangoita Moana, she had the same beautiful skin color and vainge vakafanana. If I send you my pictures a cousin sister yangu Portia kana muchimuziva Moana, you will be surprised kuti these people are not even related. She was as beautiful as Moana was. Taito muti Moana light kumba. Saka iye paakazouya muno South Africa ndakamupandudza because tainge tichigara tose. She also became a stripper, also started dating mbinga. Aifarira bhora, aisupporta matimu handingataure matimu acho, munokwanisa kuzopinda busy mukoma. Saka one day akazondiudza kuti she had been invited by this other girl ainge achigara muno muJoburg. I think akazofa musikana iyeye. Ainge achingoitwa zvekungodata mapolitician, especially Tim Raria rakazotiza munyika apo pakadzingwa Mugabe muoffice. Saka aingodanana nemadhara iwawo. Saka she then invited my cousin akati kwainge kuine bhora rainge richazotambwa kumusha. Saka kwainge kuchazova kuine mbinga kwa VIP. Saka vanenge vachida vasikana vakanaka. So she had thought about my cousin sister. So Portia told me that she would be flying to Zim and she was going to get paid kungova arimo mu VIP because vainge vachida a lot of beautiful women kiki sezviya zvinonzi soup for chakati, panenge pachitotsvakwa vasikana vakanaka paya vekudya navo mari. So she went there achitonditumidzira mapictures ndichitoshamusika kuti vanhu ava ndivana nhengeka, achitondiudza kuti yes nhasi tiri kudya navo mari. So she had a guy that she was supposed to be with, mbingawo uyo anotoitawo zvemaminerals, but iye hanzi anogara kuChina but he's a Zimbabwean and ane mari yakawanda. Hanzi haana kuzouya but ainge ari muSouth Africa. Saka this cousin of mine akabva achizongopiwa this footballer guy nelevel raainge ava. This footballer guy mukomana kuZimbabwe aitoita sekunge murombo because my cousin ainge akanaka, aidiwa nembinga dzine mari. Saka akatondiudza akanditi ndakutoenda kuhotel na name hidden. Ndikatoshamisika kuti ainge achitoenda nethat famous guy kuhotel. Vakasvika kuya vakazowirirana by the end of the night and then they decided to date. She returned back to South Africa. When she had returned back to South Africa, what surprised me mukomanashi was that she told me kuti bamunini the footballer guy vainge vasarudza kuti vange vachimutsvakira kwekugara. Ndikati uri kutsvakirwa kwekugara? Akanditi yes, hanzi ndichatsvakirwa kwekugara, but tainge tisingazivi kuti kuSenton. Within weeks we were already packing. He wanted my cousin sister kuti ange achizonogara kuimba yake iri mugated community kuSenton. So takaenda kuya then ndokubva tachizonomusiya. Ndainge ndakati inini neimwe hanzvadzi yangu we were so excited mukoma tichiona kuti ko zvatatopinda machena. So then the next morning ndakaenda ndichinomuona ndichitaura naye, ndakamubvunza kuti ainge ari sei. Akati sisi ndakarara hope dzeumambokadzi nezuro. I had never slept so peaceful in my entire life. Saka takatofara tichifarira win because takaonawo kuti zvelevel redu tinenge tatova bo tichitoseka paya. So we were actually happy. Apa tainge takabva mukuita utsinye and by then bamunini vainge vakachata nelittle sister yangu. By then ainge atoenda kuAustralia. Tichitoseka tichiti dai wanga uchiri naJohn, not his real name. Izvezvi ungadai wakaenda kunoita zvekuaplya zvemaasylum. Tariraone kuti iko zvinozvi watotengerwa imba muSenton. Saka takaenda kuZimbabwe tikanoita mwana wekutora by force, kumubvisa kumarriage yake mushure mekunge vanetsana. Like I told you, my sister was extremely beautiful. Saka aifarira kuenda kubhora. Saka aiti kana akaenda kubhora aionekwawo
nemhene. Saka mhene idzi dzaizoti kana atanga kudanana nadzo dzainge dzisina respect towards the husband, plus aifarira musangano, aingogara ariko kumusangano nguva dzose. Saka nemanakiro ake you can just imagine kuti murume wake aizowana peace here, ainge asina peace. Saka vainetsana manje. Then ndokubva taenda tikanotora mwana wedu tikati iwe nenhamo yauinayo ungagara nemukadzi level rana mowana here. Tikamutorera mukadzi ndokubva achizouya kuno kundikatanga kugara naye. Saka taitofara tichitoti you see kuti takatokugonera kukubvisa kwatakaita pamurume wako. So then she started staying with that guy. He was married to a South African woman, but ainge atungova small house. Tikati hazvina kana basa, iwewe ndiwe unenge uri mukadzi wake wechokwadi because uri muZimbabwe. muSouth African uyu tichamudhingura nekufamba kwenguva. So then mainge mava muna June we celebrated her birthday, kusent on music, drinks, tichifara kane, and there were a lot of rich people. It was a small party with a lot of rich people. Ndipo patakabva tachizoudzwa kuti there was a gift that was packed outside. Takabuda, upenyu hwemari mukomanashi hunenge kudada. Patakabuda ndo patakabva tachizoona kuti painge paine Range Rover yainge yakanaka iri white, brand new, packed outside, waiting to be driven by my cousin. Akafara akamhanya akanokisa bamunini. Then takabva tachizopiwa maki as girls, tikabuda zvedu kuti tinge tichimbonakidzwa nayo motikari nyowani mukoma ichinhuhwirira kunyowani. So we drove and then we came back and we said how lucky you are. Chiitaka kuti bamunini vange vachikuroora uchate. But after that part mukoma, things started changing. Ndainge ndava kugara naye by then, ndiani kwasingadi kugara muSenton. My cousin started doing things that were so funny that you could not understand. Ainge ava kungogara achingokosora, achingoti ndiri kunzwa kubayiwa pachipfuva changu. At first we thought kuti maybe yainge ingori flu, but still it became worse. At night aiti kana akarara mukomanashi airara achiita zvezvekuchema sekunge munhu ari kubayiwa achigomera usiku hwose zvekuti hope dzaisabata. Waiti kana ukamutsa ukamubvunza kuti what is wrong, aikudza kuti ndiri kubayiwa muchest. And aiti zviya kana akarara akatanga kubatwa nemadzikirira aichema, but aichema achiita sekunge mota iri kudhuma, achitoita sekunge ari kudhiraivha motikari ari kuhope. Ndaiti kana ndikamumutsa ndikamubvunza kuti what is wrong, aingoti handizivi sisi, but ndarota hope dzandityisa. Ndanga ndichirota ndiri mumotikari mangu, but ndichiita sekunge ndakafa, but ndichizviona futi kuti handina kufa. Saka pamazondiona mabva machizoudza hama dzose kuti atofa uyu, but pandanga ndichida kuedza kutaura nemi kuti handina kufa, musandiviga ndisati ndafa, ndichiri mupenyu, ndiendesei kuchipatara. Hanzi aitiona tichitongochera gomba rakakura, totomufushira muguva imomo arimo muRange Rover yake. Saka aibva atanga kuchema. Ndaimuka ndobva ndanamata ndichidzinga mweya isina kunaka, even though ndainge ndichita hangu zvekukechesa. Saka we took to the clinics, but zvainge zvichiitika ipapo mukoma, it was very funny. Saka akazobatwa neTB. Ndakashamisika ndikati TB, munhu asingaputi kana doro racho ainge asingatorifariri, aita sekunge aiva nechivanhu, ainge asingafariri doro. Aiti kana kanwa doro aikwanisa kutorwara, wesi kusvuta ainge asingatomboputi. Uye zvekare tainge tiri vanhu vainge vachigara kumasuburbs mukoma, kwekungoti munenge mungori mega pamba penyu, kwasiyana nekumalocation kwekuti munenge muchigara pachisquatter camp. Maybe ndokwaunokwanisa kutarisira kuti munhu anokwanisa kubatwa neTB, but takatonzi ainge aine TB iya yemuSouth Africa. Pane imwe TB yavanoti inonzi drug resistant TB. Within 1 month, my cousin sister mukoma, she went from glowing, ainge ava nemakomba emunhu anenge aonda kuface uko, ainge ava kutyisa, ava kusatarisika, kuita sekunge munhu ainge ava neHIV.
aita sekunge ainge achiluza 1 kg each and every day. Waiti kana wakamutarisa aityisa kuramba wakamutarisa nekuda kwekuonda kwaainge akaita. Ainge asingachagoni kunyatsokutaura zvakanaka, aitaura achitoita zvekutozevesera, uchiona kuti munhu uyu ari kurwadziwa. Aiti akataura 1 sentence aitanga kufemereka achiti handichagoni kufema. Taigara tiine chi-breathing machine cheoxygen mumba. Kana vari sabamunini vaya mukoma vainge vasingachabatiki, vainge vava kusauya sezvavainge vachiita for a sleep over, vainge vasingachadaviri macalls avo zvekumhanya. Waitombovafonera 3, 4, 5 times vozokudavira vokudza kuti ndiri busy, vozokudza kuti unge uchizovafonera, and waiti kana ukavafonera vaisabata macalls even for a couple of days. Vainge vasingachauye vachizotitora tichienda nemudzimai wavo kuchipatara, asi mabills mukomana acho vaibhadhara. Chikafu ichi waingoona pasvika motikari inenge iine chikafu, kana kungokuodherai chikafu vari kwavanenge vari, motonzwa chimudhudhudhu kugate call yava kutopinda, masecurity achikubvunzai kuti ichinge chichipinda here kuzodhiliva chikafu. Saka later on my cousin sister akazonzi ainge aine lung disease, and munyama wakazoitika mukomana chindewe kuti akaita sekunge akarecover. Tikatombona kutoti ko zvaanenge atova ball, ndobva ati inini sisi ndoda kumboenda kumba, handisi kunzwa zvakanaka. Maybe ainge ava kutoziva kuti ava padhuze nekufa. Ndakamboti kumba hazviiti, but akati sisi ndoda kuenda kumba. Then we flew back to Harare, tikazoenda kumusha. Tinobvawo kwaMurewa mukoma. To my surprise akati ndoda kumboenda kunoona vanasekuru kumusha, hanzvadzi dzaamai. Saka we then drove, tikabva muHarare takananga kwaMurewa. Tichingosvika pamba tikasvika around 4, ndobva ndoda kumboenda kunoona makuva ana tete. Tikatoenda kumakuva akanoona makuva aya, then we returned back tikarara. Usiku, pakati peusiku ndopa akanzwa kuti munhu ainge ava kusafema zvakanaka. Ndikamutsawo vamwe vanhu vakuru, takamhanya naye tikaenda naye kuchipatara. Mangwana acho makuseni ndokubva achizoendeswa kuGeneral Hospital, kokwa akanonzi ainge aine lung disease. Mukoma apa munongoziva kuti nezvipatara zvekumamisha nekushayikwa kunoita mishonga, apa ainge akatombonzi aifanira kuti ange achizogurwa maoko ake. You could not even understand. Akati saka naye sisi zvinoreva here kuti kuzonosvika ndichizopinda mumakuva vachange vachizondigura piece by piece, ndichangovigwa ndangosara musoro chete. Ndo mashoko mamwe aakambotaura patainge tichiri muSouth Africa. Akashayika mukoma sezvo ainge akafirawo kumusha, akabva achizongovigwa kwaMurewa. But chakatishamisa, musi watakamuviga kofini rakati radzika, ndipo pandakapiwa foni neimwe cousin brother yangu ndichiudzwa kuti Range Rover iyo yainge yakatengerwa cousin sister yangu yainge yabiwa. Ndakashamisika, ndikaudzawo vamwe vana mukoma. Apa vana mukoma vainge vakatoti mota iyoyo inofanira kuti inge ichiuya kuno kuZimbabwe yotengeswa, because tainge tisingazvizivi kuti imba yainge iri muzita remurume waaifambidzana naye, zvekare nemotikari yainge iri muzita remurume wacho. Saka chake chaainge ainacho dzainge dzingoriwo hembe nemafoni nemari dzaainge achipiwa neboyfriend yake. Saka hatina kunge takaziva. Patakanzwa zvichinzi motikari yabiwa, takagara pasi mukomana achine kupererwa, ndokubva tachizoronga tikakasika kudzoka kuno tikatanga kudzifambira nyaya dzacho, because chainge chichitinetsa ndechekuti how is it possible mukoma kuti in a gated community mekuti hamutendedzwe kupinda kana usina munhu anenge akuinvita kuti unge uchizoya kumba kwake, matsotsi anokupinda sei uye akabuda sei. So we returned back, tainge tori nehukasha, tikaenda kupolice station tichida kunomhangara. Saka vakatibvunza kuti imba yacho, who was the owner of the house, painge pasina muridzi wemba kana munhu wacho ainge achirenta, because inini mafingerprints ndainge ndisitorina pagedhi, unotopinda nekutovhurirwa mushure mekunge wabaya chimwe chimushini chovhura magedhi. Vakatibvunza kuti saka motikari yacho ndeyani. Saka takange tisingazivi kuti motikari yainge iri muzita
rabamunini. We then found out kuti motikari yenge yakatoregistiwa through his company, saka vakabva vati in order for them to investigate, iye ndiye aitofanira kutoti ange achitokooperata navo. Izvo vakaramba vakati zvekudhila nevanhu vemutemo aiwa hakusi kwavo ikoko. Pavakatomboenda kwavainge vachigara kune imwe estate, vakaramba pavakafonirwa nemapurisa vari pagate vakati ina handibudi because ndiri busy nemamwe mabusinesses angu. Saka patakaona kuti vainge varamba, mapurisa vakadzoka kwatiri plus vainge vatori neimwe brother yangu vakati kana pasina cooperation yemuridzi wemotikari isu hatina zvatinokwanisa kuti tinge tichiita. Saka yakatongofawo yakalodha. Chava kutinetsa semhuri even though pasina munhu anoitawo hanya nazvo. Guva recousin sister yangu mukoma takazotenga dombo tikaisa tombstone pamusoro peguva rake, but what surprises everyone is that panotomboita churu ichocho mukomanashi chinongomuka chatongovapo pamusoro peguva. Zvinondinetsa mukomanashi ndezvekuti is it possible kuti mujuru unotanga kuvaka pamusoro pegranite? Kamujuru wacho tinoti kana tikaudhiritsa uyo unenge wavakwa nemujuru, patinotarisa tichida kuona kuti hapana here pakatsemuka, hapana kana patinomboona panenge pakatsemuka. Apa mujuru uyu hauvake uchibva kumasaiti, unotongovaka uchitanga pasenta chaipo chaipo petombstone, ndopaunotanga kuvaka ipapo. Is it possible zvinhu zvakadai kuti zvinoitika? Hama dzakasvika pakuneta nekuramba dzichingodhirisa churu ichocho chinovakwa nemujuru pamusoro peguva recousin yangu. Kwauri ndinongoti rest in peace, and I hope kuti kwauri ikoko you are enjoying life. You used to be so beautiful. Oh, we lost you, our Moana light. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi kwauri ikoko tinongoti rest in peace our beautiful Moana light. Hanzi ainge ari Moana wedu wemufamily medu. Yo zvakangoma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section vanzvadzi vedu ava. It is very sad. Hanzi ainge akazvinakira zvake mwana wevanhu. Apa vanoti hanzi tinotozvidemba semhuri kuti dai tisina kumbogara takamutora takamubvisa pamurume wake, maybe izvezvi angadai achiri kugara nemurume wake. It is so sad. Let us try to speak with our dear sister comment section. Kana mushandawo mungava muri mumadealership wo imomo munotengeswa motikari idzodzo dzinozopiwa vanhu, uyai nemaconfessions enyu. Kana muinewo zvimwe zvamunoona zvisiri normal, izvo zvamunoti zvine zvisi normal zvinoitika pose panenge pachinzi pane motikari dzinenge dzichipiwa vanhu, uyai please nenyaya idzodzo tinge tichinzwa kuti zvakamira sei. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Panorwadza ndeapo pavati ndakatarisa cousin sister yangu, ndakamutarisa paainge achirwara awonda, ndikatanga kufunga zvaainge ambori before. Hanzi ndakabuda murumu ainge ari, ndikatanga kuchema, ndikati but life it is not fair. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadai zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri murume mukomanashi uye zvekare ndine makore 36 years ekuberekwa. Nyaya yandikunza pano yakamira sekudai. Ndine tsvimbo yandiinayo iyo yandakanzi tsvimbo iyi ndikufanira kuti ndinge ndichizotanga kuishandisa mugore ra2027. Vakanditi sezvo ndiri kutya kuchekeresa amai vangu, ndinofanira kuti ndinge ndichizomirira kusvika tava mugore ra2027 muna August ndobva ndachizotanga kushandisa tsvimbo iyoyo. Tsvimbo iyi mukomanashi
kana ndazotanga kuishandisa hanzi ndichaita mukurumbira wekuti vanhu vachange vachibva kuna naAmerica, vachibva kuna naBritain, vachibva kuCanada vachifambira inini, because ndakarombera un'anga uye zvekare hunenge hwakabatana nechiprofita. Ndinenge ndichibatsira vanhu. Kana uri munhu anoenda kumasowe ndinenge ndichikubatsira, uye zvekare kana uchibhilivha mune zvechivanhu ndinenge ndichikubatsira zvekare nenzira idzodzo. Chakakonzeresa kuti ndinge ndichizoromba mukoma Nashe yainge iri nhau yekuti mudzimu wacho wainge usingadi kubuda zvekumhanya. Ndakakura ndiri mwana ainge achiona mavision. Ndinorangarira kuti nerimwe zuva ndakati ndichibva kuchikoro ndakadzidzawo pamabika, saka ndakati ndichifamba ndiri musango, ndichifamba ndiri 1 ndainge ndichitotsvaka matamba ekuti ndinge ndichizodya, because ndaizviziva kuti kumba kwainge kusina kana chokudya. Ndopa ndakabva ndachizoona umwe murume ainge ari white kuita kunge murungu, ainge aine vhudzi rainge rakareba. Ndakatiza mukoma, asi chakandishamisa ndechekuti ndaiti ndichimutiza aingoramba ari padhuze neni. Akazongonongedzera kumberi kwangu ndikaona kuine bag. Pandakavhura mubhegi ndikaona kuti mainge muine $200. Akabva anyangarika. Ndakabva ndachizoudza amai. Baba vangu vakati ivo zvainge zvaitika pandiri zvainge zvakatomboitika kune umwe munin'ina wavo. Hanzi akazoshayika mushure mekunge mudzimu wacho watanga kurwirwa nevamwe vemudzinza rekwana baba. Saka ndopandakazoudzwa kuti isusu dzinza redu tinobva kuchimoyo uko kuMozambique. Hanzi vanasekuru vedu vakauya vari 4 ndokubva vachizotangawo ravo dzinza. Saka vachiri kuchimoyo vabereki vavo nemadzitateguru avo hanzi vainge vachishandisawo manjuzu. Asi mukoma Nashe mudzimu wakaramba kubuda. Ndakamboedza nepose pandainge ndichigona napo kuti ndige ndichidzifambira, mushure mekunge ndaona sekunge vabereki vangu vainge vasingadi kuti ndinge ndichiita zvekurapa. Ndakazosvika pakuya kuno kuSouth Africa ndakatenga mombe 3 ndikazoenda ndikanobetserwa neimwe n'anga ndikaipa mombe 2 ndikazotengesa zvekare imwe ndichida kuti mudzimu wainge uri pandiri unge uchibuda, nekuti ndainge ndakaudzwa kuti ndine dzimu rinorapa uye zvekare rinounza ndarama. Saka pakadaro mudzimu iwoyo unenge uchitoda kutoti unge uchitobuda. Saka mukoma Nashe pandakaona kuti hazvisi kushanda ndakabva ndachizofamba ndokubva ndachizoromba. Kuromba kwandakaita mukoma ndakabetserwa neimwe n'anga yekuMozambique iyo yakandipa tsvimbo. Saka ndainge ndichifanira kuti ndige ndichichekeresa amai, but nekuziva kuti amai vangu vakashingirira mukoma Nashe kusvika ndazokura vachitambudzika, ndikati kuti ndige ndichichekeresa amai vangu hazviite. Ndikanzi sezvo waramba kuchekeresa amai vako, nyaya yatongovapo inyaya yekuti iwe uchazotanga kuita mari mugore ra2027 muna August. Mudzimai wangu ava kuiziva nyaya iyi. Sezvo iye akavengana naamai vangu akati hazvina kana basa, ngativachekerese mama. Ndakamurova musi uwoyo zvisingaite, ndikati unopenga, uri dununu remunhu, unoda kuti ndinge ndichichekeresa amai vangu, hazviiti. Saka iye akangoti zvakangofanana, vachazongofa futi. Saka ndakatonetsana nemudzimai wangu. Ndiyo secret yangu yandiinayo mukoma. Ndichazodzoka ndichikuudzai kana kuri kunzi ndikaitawo sarudzo yandinenge ndaita, but pana amai vangu mukoma, pana amai hazviite kuti ndinge ndichizoonekwa ndichinzi ndinochekeresa amai. Zviri nani kuti ndinge ndichimirira kuzosvika nguva yacho yakwana. Hakusi kure hako. 2027 tava kutoda kutosvika, tikangoti 2026 tobva tati 2027 ndinenge ndava kutotanga kutoita zvekutorapa. Kana kuri kunzi munenge muchiri kuita zvemaconfession, ndichauya, ndinouya neupdate ndokuudzai kana ndichida kuti vanhu vange vachizouya ndichizovabatsira. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi vanhu vachabva
kuna naUK, kuna naAmerica vachiuya kuti ndige ndichizovabatsira. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.